Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. DJ one. What to say? Pane comment to na Kulent. Yeah, Kulent ndonzisa ono muno wazena. Ndonzisa Spanish no one. Chinoviringiza vanhu venawo avachaitisa vakudhara vana Herald nana Chronicle vaya vamirira kuti zvinhu zviibve. Imwe munongomhanyira kuadvertisa zvinhu nezvimwe zvisina musoro nenhema chaidzo. Makatanga rinhu kuti Mnangagwa is going. Apa Mnangagwa ari kugadzirisa zvese zvaanoda kugadzirisa ari president. Pakabva Mugabe hapana mbotora nguva kana mwedzi miviri haina kukwana Mugabe wangonzi anga achibva akadobviswa ipapo. So Mnangagwa ava nemakore mangani, ava nemwedzi mingani Mnangagwa achingochichiri Mnangagwa tava mugore retatu. This is 2026. Tava mugore rechingani patemu rake repiri tatova negore maviri. Dambudziko nderokuti vanhu vanopedzisira vasina shungu nemwe kana kutenda zvezvamunoreva. Munoona kuzonhamba iri kurijusa bichana yekuti vanhu vateerere nhau dzenyu. Chikonzero munomanyira kuvhiya mhara isati yavo isipo musati maiona motoivhiya yotobikwa asi kuti chidyiwa hapana. Pachionekwa nyama, pachionekwa chikumba, hapana chiripo. Saka zvimwe zvinhu imbodai muchiri zvinhu ndoziva kuti muri kutsvaga mari neidzodzo nzira dzenyu, but zviongororei zvinoendesa kupi vanhu. Handimona vanhu vazhinji vadzoka kuSouth Africa. Vanhu vazhinji vakakuvara kuSouth Africa nenyaya dzeZimbabwe idzi. Ndakakuudza kuti maSouth Africa vanoita hondo dzavo havanei navanhu, vanodambudzika noutungamiriri hweSADC. Ndikati South Africa government inoziva zvairi kuita nevanhu vayo ende iri updated nesituation yokudzingwa kwamaAfrican citizens eSADC. Inotoziva hazviroti havaziva, vanoziva vose. Vana malema vanoti wawata vanoziva chibvumirano chavakaita nevanhu vavo kuti South Africa isadzingwa muSADC. Inoti vanhu vanoita ivo vasinga vana action yavanotora, they do like Zimbabwe. Zvinongoitwa neZimbabwe zvinoita South Africa. Vanosvika kuSADC voti hai zvinhu zviri right, avo vapanduka avo. South Africa is doing the same style yamunoshanda nayo imwe inoshandwa neZANU. Ndo chinhu chimwe chete panyaya dzose dziri kuitika idzi. Kana uchida kunzwisisa Kulent, South Africa iri kuita zvinoitwa neZimbabwe, Zimbabwe iri kuita zvinoitwa neSouth Africa. Saka South Africa yakabvumirana namaSouth Africans kuti vadzinge maforeigners. Ari under SADC countries ndo vari kudzingwa. MaAfrican countries ari under anofambidzana neAfrican Union yenyu nemaAfrican countries. Ndo pane nyaya papo. Ndimona vese vanotizira kuno vanouya kumisangano yeSADC yeAfrican Union what ndo vari kudzingwa muSouth Africa. Ndimona hapana muCanada, hapana mukula muIndia, hapana muChina, hapana murungu. Why? Ndoga ndichikutaridza izvozvo. Vanhu vari kudzingwa apa ndeve maAfrican countries because ndivo vari kukonzera bongozozo munyika dzavo. Vonomanikidzira kule ndiri kuSouth Africa iyo. Handiti ndokwari kuopareta uri gambako okopara South Africa. Handiti DJ wori South Africa muri kudzingwa mose. Ndoda kukuudza chokwadi chaitika, ndo chokwadi chizoitika ichocho. Muri kudzingwa mose
muchazondii ndiri muprofita. Nyange musingatauri henyu asi muchazviona. Muri kuzodzingwa mose kuchasara kuna varungu namaSouth Africans chete. Handimaona kuti mapurisa haana danho raanotora. Chero kuona vanhu vachirukuzwa sei vanongosiyana nazvo. Vonai kuti vakaita sei? Vakati mabhazi anobva kuSouth Africa vanodeploya vanhu mumaborders avo. Handiti vadispa vanhu havasina care navanhu. Iye zvino vanhu vari kutambura pabhodha paya paBedbridge vachishaura kuti voita sei, vofamba sei, because chibvumirano chiri kuitwa neSouth Africa nevanhu vaye ndechekuti imwe bviringai vanhu havadhipotiwe, isi tichavatora mabhazi tonovaisa mabhodha avo, then we finish. Havachadzoki. You see the problem? Mama vakamaunta pamabhodha paya, hapana paunoenda napo. Saka mukatarira system yakuitwa pabhodha manje pakutsvagwa mari, podiwa mari pabhodha. Une mari ngaachovhe kuti agadzirirwe mapepa aende. Une mari ngaachovhe kuti agadzirirwe mapepa aende. Padiwa namaclient so vanhu vanoti une mari here, une mari here. Kasari zvaitika zvotikuziva vhiki iyona yaipera zvinoitika. Une mari here tikugadzirira uende. You see, saka dambudziko riri kuwanda kumaZimbabwe, maforeigners ari kubva vanhu vari kubva South Africa SADC vari kuwanda, dambudziko riri kuwanda. MaNigerians beta vanokwira ndege ndozvavanoshandisa, but iva vose vari kushandisa mabhazi avo. It's a problem. You see the problem what it is? Hakuna kunoendwa. Muri kuzodzingwa mose vanago gambako muri kuSouth Africa. Mungandivenga zvenyu asi muchadzingwa. Mungandishora zvenyu asi muchadzingwa. Nekuti hapana chinofamba. Yeah. South Africa yafanana neBotswana, South Africa yafanana neMaswaziland, havana nemamwe countries. South Africa ine vanhu variyo serious nezvavanoita. Zvavanoita zvinobudirira, havadzokeri shure vanhu vaya. Hazviiti.